Sei nguva yakareba yanga yagarisika ndisati ndadzoka nenhau dzakaita sedzidzi, ma-updates nezvekuita zvese mumastreets nemumaavenue nekumasabhabha. Chekutanga ndinoti my condolences kune vanhu vese avo vakashayikirwa nemhuri dzavo nevadikani vavo. Ndo zvekutanga zvatokwanisa kutaura. Kune dzimwe nyaya dzakaitika dzimwe dzasina kubatiwo zvakare, asi muzuva ranhasi kune imwe zvakare nhau inosirisa yaitika ndichiti nematambudziko kumhuri yashayikirwa nevanhu vanonzi vapfurwa mukati meguta reGweru. Ndopandinotangira ipapo. Tochidzoka zvakare kune dzimwe nhau dzaimboitika asati anyanya kubata iyi nemadetails mamwe ari kutendera kutaura kwatiri kuita kudai. Kune vamwe definitely vakanga vatikambotaura nezvavo vakambopinda mukati merudo vakazobudawo zvakare. Toti tichibatana naMrs Shali toti Miss Shali all the best nevatichinza vakazoita zvakare iwayo kuti vakazoti aiwa chiregai nita sei ndibude mukati mesungano vanga vaitana nachikomana chiya. Tochibva ipapo pakazonetsa zvakare nhau yemanudhuzi Njuzu uyezve nakomanda iyeye. Handisi kuti nyaya yakazopera sei pakazopinda mastanas olida zvakare vakusitaka kutsvinyana ipapo vachiwanzira vakumaholide handizoni kuda kwei. Ndozvezvimwe zvinhu zvaiitika mumastreets imomo. Tochibvapo zvakare tochidzokera kunhau yani yanamura vakazenge vaenda kunze kwenyika ikoko. I'm not so sure kuti vachiriko here kana kuti vakadzoka, asi tozvitenga kuti vakabuda naawile vachoni vachiti vari kunzi vari kuekita. Kota mamwe akubvunza kuti vachiri vese here nabhodhi ikati I don't know. How do I know? Nekuti hakuna munhu ari kunyatsa kuziva munhu wese ari kungobvunza kuti vachiri vese vachiri vese. Isi chatinongotenda ndechekuti all the best kune whatever zvanenge vachiita izvo. Toti zvakare congratulations kuna Madam Boss vakaenda nenyika vakabuda vari kupi kuNigeria vachibuda nemacelebrity ikokoko. Zvinhu zvinofadza zvinotendeka mukati mesociety yemaartists. Tochitenda singamboiti izvozvo. Ndochiti zvakare get well soon kuna chikomana Windsor uyo akabuda achinzi anenge asiri kunyatsa kunzwa zvakanaka. Ndinoti dai Jehovha musiki wedenga awanika achibatawo nyama dzake achiita sei achipora. Toindawo zvakare kune nhau iyoyi yekuGweru. Mahunga ari kubuda pekutanga vanhu vasingadi kutaura chii chanyatsa kuitika kuGweru, asi pane maarticles akawanda ava kutenderera. Ndoisa disclaimer kuti these articles handizvo zvokuti vawana information kubva kune vakuru here kana kuti vawana information kubvawo kune like so chaiyo, asi potaugwa pataugwa ini summary sandatanga nyatso kuti gagaga mukati menhau iyi pazokuti kune murume anga achinzi ane mukadzi wepiri kana kuti ndofunga uyu handizvo kuti wanga akamuroora kana akasina muroora, asi kunzi mukadzi wepiri. Hino murume uyu wochinda kuBamisoni Flats kuya, waenda kuBamisoni Flats waenda kunonetsana nesecond wife iya. Pakunetsana apa pasingatso vanhu vazhinji pekutanga vasazoti vanetsana nekuda kwei, asi information ikuzobuda itendera kumaarticle kwavo uchinzi vanetsana nekuda kwekuti uyu murume uyu ane second wife wanga achiaccuse second wife kuti iwewo uri kudaya nemumwe murume mwana manje kuti wamudi wakumuitira kumbomupa pashi. Ndofunga ndo nyaya yaita sei yaita kuti pange paine argument yese iyi. Saka uyu second wife ndikudanga ane munun'una wake here. Ndofunga munun'una wake ndokuzofonera mumwe musikana zvakare anova shamwari yani second wife kuti uya kuno kune nhau yanetsa kuno. Uyu second wife ya friend ya second wife ndokubva abva kwaanga ari, ndokubva ati achirega tinde kupi kumaflats kuya. Pakuenda kumaflats kuda kuti vadzimure moto wanga uripo, uyu murume wane hasha dzake dzaanga anadzo wasvika zvikanzi aiwazve iwewo kuda uyu murume waya naye anga achinzi taxi driver ndikuda ndiye anofambidzana nesecond wife nehasha dziya wabuda murume waya handi ndokunda pasi padownstairs here paya pana taxi driver uya kwakunomupfura. Ndofunga hunga rekutanga rabudai kwakumupfura hanzi mumusoro ndokubva ashayikira ipapo. Wadero paya uyu kuda uya friend yaya wabva amudzokera ndokumupfura. Ndofunga paamupfura pakala pachesi kala pachi ndobva apira zvakare pasipoti. Ndobva adzokera zvakare mumba kwakunopfura second wife zvese
nemunun'una here asi havana kushaika vari critical condition yavo vanotova kuchipatara. Ha, iyi speculation yekutanga. Vamwe ndokuti aiwa zvakatika nhau yakabva pakuti uyu second wife anga achinzi nemurume uyu iwe wakaendere kumasvingo kundotora passport. Mona manje imwe speculation wakaendere kumasvingo kundotora passport. Kumasvingo kwakaenda uku wakaenda navamufriend vako uyezve naiyeyu driver uyu wazopfurwa ndo achinzi hanzi wakaenda naye kureva kuti manga muchifambidzana sei makazoenda musina kundiudza kuti makaenda kumasvingo kundotora passport. Sandonga ndikuda ndokupaka bahasha dzake sazokuti sei iye azonga aenda kundobvunza nyaya iyi vakabata pfuti. Ndofunga hasha dzese dzabva dzamuputira pepe ndopatora pfuti ndokupfura vanhu. Saka apfura vanhu kudaro paya ndokutiza. Saka takwati kuti akudai so uyu murume uyu haasati adi abatiwa. Masita anga achitekera akasiyana-siyana asi uyu musikana wazopfurwa akafira passport paipai vanhu vachinzi kuti wafira nhau dzisiri dzako sori ende vari kurwadziwa singapeti kuti wazongobatanidzirwa yeti wanga atodamwa kuti huya udzimure chimoto. Aya maspeculations ari kufamba pamasocial media streets. Ndosaka tisina kutaura hangu masita avo nekuti unozonzwa mumwe kuti aiwa wataura asiri kana kuti asi ndio zvokutaurwa iko vanhu vari kurwadziwa kuti musikana uyu wazonge akupfurirwa nhau yaanga asingazivi, nhau yekuti haasiri zvakare anga achifambidzana nani nababa ava vapfura vanhu asi wangopfurwa ndokubva ashaika. Saka vanhu vagwadziwa singambeti ende zvindoniwo ndatogwadziwa kuti ko musikana uyu wazenge opfurwa nhau yaasingazivi sei wapfurwa kunzi hasi aita gumbopazve nemumwe munhu hasi angachida nemurume uyu asi wapfurwa zvakare ipapo. Zvinhu zvinongorwadza even wacho apfurwa wacho haadhiserve kunge achipfurwa nyange angadana nemurume iyeye. Vaigona kungotaurirana pasina kubudisa pfuti. Ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvandokwanisa kutaura kuti dzimwe nguva kana une hasha zviri nani usiye maweapons ese unofunga kuti anogona kuzokuvadza munhu motaurirana nemuromo zvakare kana kuti hasha dzako dzomboita cool down kana dzadero wozodzoka motaurirana nekuti iko zvino izvi murume uyu wapfuudza vanhu vaviri kudai haisenge isiyo intention yake. Number 2 waita inja vanhu vaviri zvakare in total vanhu 4 vabudisira mapurezi. Ndo zvazvinoitwa here handiti unomboenda kana kure wombondopopota kana muri mudondo kana wadero wazodzoka mozokonfrandana makonfrandana kana mucharambana momborambana kana muchagasana mozogatisana rather than kuti munhu waenda negidi kuti uinde kundopfura vanhu hasha dzachoni dzadzanyanya kudini zvokuti munhu wakati hanzi makaenda kundotora passport musina kundiudza. Uye kuda uyu waatopfura vaya nekuti vamwe vangu vati aiwa waapfura wachonika hanga asingatombodana nani nesecond wife yachoni waatopfurawo kunzi speculation yachoni wanga achifambidzana uyu asi pari kunzi taxi driver. Maona manje saka taxi driver wachoniwo zvakare wafirawo mhosva yasingazive kuti wadamwa nzi undiperekedze ndokubva angomira kuti pamwe anga achifunga kuti vanhu vachagadzirisana very fast wodi odzosera uyu kwaanga abva naye obviously pamwanzi ndimirire ipapo ndingonotaura navo ndataura navo todzokera kuda ndozvazvaitika hakuna anga aripo panguva iyi paindaneti vanhu vesa kutaura. Ndochizoverenga rimwe article konzi mudzimai first wife nemumwe munhu anga aripo here vaita witness this situation. Tikamukwasika murume uyu waenda nefirst wife kumba kwesecond wife kuti ndoda unomukonfranda here oro kuti mukadzi first wife waenda zvakare kundorandudzira kuti aiwa baba mwashegai kudaro mozotaurana kuda hasha dzapera pane kuti mutore gidi matora gidi mutonetsana nani nesecond wife musadiro kuda ndozvaitika kuti vange vari panzvimbo panguva iyoyo nekuti ukaverenga article racho nimwe rakacho rinoconfuse mazita acho vamwe vakati so we don't understand vamwe vari kuti hanzi taxi driver anga ari mukomana wanhingi kana kuti taxi driver anga ari ndiye anga achinzi ari kufambidzana nauyu zvikanzi we don't understand kuzama kuti chii kana kuti nyaya yacho inenge yakavhiringidzana ndozvandokwanisa kutaura ipapo asi regai nditi my condolence kune mhuri yarasikirwa nataxi driver ivavo uyezve nemudzimai uyu wafira nhau yekuti wangada kurandudzira zvinombagwadza tikura nhema zvogwadza singamboiti uyezve ndichiti vari muchipatara we wish them speed recovery ndo zvandokwanisa kutaura.
tichipesa nokuti iye wachoni wazviita wachoni kuda udai adi abatiwa awanewo judgment inoenderana naye. That's why I can say inyaya inokwadza singamboiti kana munhu une hasha chanokwanisa kuti andoka kana kuzvivharira murumu kana zvichiita hasha dzinobata, asi haikona kuti hasha dzekuti unofamba nezvombo. Anything can happen. Ndozvandokwanisa kutaura ipapo. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.